Zimbabwe pane nyaya iri kunetsa saka ndangoti ndingoya panapa tingoti gaga tingoonesana because zvinhu hazvisina kumira mumushe pazvaveko zvine zvinhu ndikunzwa kuti mukomana asvika pakutoitanga akutanda botso because of zvimwe zvinhuwo zvekuti pamwe isusu tiri kunzwa nevanhu vakawanda ndimi makakonzeresa those things kuti zviitike but chekutanga ndisati ndaexplaina because zvinhu zvinonetsa kungoexplaina kuvanhu. It's better kuti ndiexplaine vanhu ndinzi ndese ndapindura kana kuti ndaita zvinhu zveimportant zvandaona. First of all, I'd like to apologize kuna tsano vangu vanonzi Saruwaka. Handi tsano vangu mudiki kwanditi zvake but nyaya yekuti iwo nenyaya yekusazonyatsogezawo anenge akutanga ati kurei but ndi tsano vangu iwawo. Nyaya yakaitika ndekudai so panapa pasocial media tanga tisiri kuzivana navanhu vakawanda honestly speaking but taitoziva kuti tizotanga kuzivana nevanhu unenge wajoina mastreets epolitics. Pakujoina mastreets epolitics these guys vakauya palimelight pakanga vanzwa nyaya yanyoka yemabhunu. Pachinzi nyoka yemabhunu azodai ndibva vauya vakati aiwa tisu vanhu verevolution tatouya kuti gadzirise zvinhu chi so zvinhu zvaitika maitikiro azvakaita isusuwo sebasa redu because nyaya imwe iri kutendera pakunzi mimi you guys should stick to journalism kwete kuda kuti unopindira dzimwe nyaya kana kuti mamwe mafights ari kuitika mupolitics. So zvatakabva taita isusu takabva tatanga kuita zvicho zvinoitaura nevanhu kuti stick to journalism handiti tobva tatanga kunyatsoita basa kuti aiwa kana ari ningi akamira akadai ende vanhu chokwadi vemuzimbabwe havadi kunyatsochiteerera vanhu vada kungonzwa zvinhu zvingori one sided zvanenge vachingoda. Pakazonetsa nyaya pakunzi pari kuchidiwa mari dzekuti kumalawyers something ndobva tatanga kunyatsoexpose kuti mari idzi akatanga zvakafamba so mbau yakupa vanhu maproof of payments ekunyeba ndati maproof of payments iwa ndeyekunyeba ndai munoskana so kuti muzvione. After zvese izvozvo zvaitika malawyers acho ainyeba totakamapa mari vakabva vabudisa tsamba vakati ukaramba ndinge ndashama chitokumbira kuti gero papublic otherwise tiri kukutora tiri kuita se tokusungisa handimuzvona. But nyaya iripo panapo yaita kuti ndiwe nditaure is because of mukomana situation irunza zisinomira mushe. Even makatotarisa atotanga kutomhanya mushini kutanga kutotanda botso kubva kudressing yacho yakupfekwa ameno kuti pamwe mari yakadyiwa yakupfuka here kana kuti chii zvichisanganisirawo futi neevent imwe yakaita yaida kuita musi wa31 July achitaura kuti zoni munhu wese toenda muroad chinomacha tozodai ikaflopa zviri very legendary yakaflopa zvokuti even vana vake chaiva vanokwanisa kuti tigedza tiende tinosapota baba vedu. You understand zvakaitika. So zvadaro ndo zvakaita kuti tizoya titange kuti bosi tatangoexplainawo zvakaita kuti guys iyi nyaya ika inonetsa kuti isusu tiwe titi vanhu endai kana kuti vanhu musaende munhu ngaite zvaari kuda nekuti at the end of the day upenyu ndewako. Saka yatakukwara ndekuti imimi you guys were supposed to do your job kungobuda muchisapota munhu zvaaroda kuita ofuchi muchiziva njero zvinhu zvacho kana zviri wrong kuti tangonza aiwa madii maita because muri kudai so because makazomuataka paya takazobuda futi takutaura nyaya yacho tichikomenda on it zvese izvozvo pari kunzi muri kuuraya political career yemunhu. So today that's why I decided to come here and apologize to him kana ndine something chandakaita zvakanoita personal kwaari handidi kuzoti munhu ari kuda unozvifira ega ndozotanga inini ndini ndakakonzeresa zvokuti munhu arohwa nechirwere chinenge chakuda kumurova isedza ndechemwoyo ndechechii kana kuti stress chaiyo unozongozouraya munhu kane zvoita zvekutaura izvozvo zvawaingoita. Saka tingoti please don't take these things personal. This is politics and in politics there is no permanent enemies. No, there are no permanent enemies in politics. Don't try to have enemies. Nasi tinotadza kuwirirana but kana uri a real politician mangwana unotodzoka pa platform pangu chitoshama pane nyaya yakadai so ndotaurawo panapa give me the platform and at the end of the day this is not my platform, it's people's platform, Zimbabweans platform. You understand? So I decided to apologize and I'm appealing to all the journalists, media houses, YouTubers, bloggers, guys. Let's forgive this young man. I'm not saying kuti tikumuforgiva pachi, but let's just forgive him. Let him be. Because at the end of the day vanhu vakuziva kuti ndiani iko zvino zvakaputisa imwe latest achitaura kuti zvoni inini nyoka yemabhunu is not my friend makazviona mese achitaura mimi. It's like iye akangoya kunoita ubogus wekuloncha political career yake which is good. Asi reason hombe yekuti tizoya panapa tell guys ngatimusiyei ngaite zvinhu zvake as a politician or whatever. What is needed right now is unity
ndochinji kuti vanhu vese ngatibatane iye ne12,000 people vari kumufollowa. It's a good number. It's a good number yekuti tikatora that number totorawo imwe nauyu totorawo imwe nauyu tinokwanisa kuita chinhu one, because hazvisi kushanda. I understand kuti iye ndiwe chindhurirani, haadi kunzwa nyaya yekunzi ngatibatanei, haadi kunzwa nyaya yekuti ngatiitire zvinhu pamwe chete. Atanga kuti aiwa zvimwe zvacho zvinenge zviri zvigananda, zvigananda zvinoda so. And on the issue of zvigananda takatoitaura zvakanyanyisa tikati no man, there's no such a thing, there's no such a thing called zvigananda. You can't say zvigananda munhu asina kana senda rikuya achinhingira definition yezvigananda muri kuiziva here. Musa abuse matitles zvakawanda zvataitotaura tichinhinga, but inini I don't know kuti inini ndikunzi ndakanopinda nyaya yepersonal pakuti kudii, kana ndikunzi ndakanokanganisa political career yemunhu pakuti kudii. Takangobuda uchingotaura nyaya as it is. Mari yakabiwa ndakatotadza kana kuzviramba kuti akaba mari yakadyiwa but whatever munhu ngachingo ine kwairi kuenda. Vanhu pari kutorohwa maprocesses akawanda kuti tozonomudaiso tonomusungisa tonomusuwa pamariyo. Guys, inini I'm not part of kuti ndasungisa munhu ka ndiwana chi at the end of the day. Kunzi munhu akaba nigirina akakolekta mari yevanhu akanigirina. I don't have capacity for that. Bozi kuti kana zvimwe zvinhu zvakuzoitika pozonzi aiwa vanhu vacho ndanani ndoinenge ne direct ndikunzi iwewe direct reference iwewe waibuda uchidai so iwewe waitaura kuti zvakati. No. Zvekupedza na political career inini handina chandakaita hangu pamusoro pazvo, handina ndaingoitawo basa rangu like zvemaingo requesta kuti ndingoita. At the end of the day tikangomuka kusentisina kana nyaya dzataisa panapa hazvizobudise picture kanaka futi. Tingotaura kuti munhu wese tichingopa spotlight to everyone. Nenyaya yake akatodzidzawo zvakawanda ndakaongorora ndakazviona. You can't go to one media house which is not even relevant right now in diaspora or anyway. Wobva unoti mimi ngatichitaura inyaya yacho, ngatitaurei kuti zvoni ndiri kuita musi wa 31 ndiri kuitira pakadai so. You are supposed to come paground nemunhu wese without choosing. Ningi shamari ndo nyaya yakadai so, ningi kakanyaya so. Dai nyaya yake even zvaida kutraita zvemusi wa 31. Dai vanhu vanga vakabatana zvinhu zvaingoitwa with one voice. So this is the right time yekuti vanhu vese vemazimbabweans vachibatana, vanhu vaite chinhu one, vanhu vataure ne one voice, kuti message isvike, kana kuti even zviro zvisoko zvigananda kuti zvizive kuti muri serious about anything that you are trying to do. Ndonge mauya mune one voice kuti aiwa zvema differences tombomira, because my enemies futi kunyangwerana politics akupere tetogara takatofungirana zvisirizo izvozvo hazvina kushata. But nguva yatave iyi kuti paitwe chinhu chinobatika chinotaurika nezvacho panodiwa inonzi unit, ndo inodiwa. Hazvekuti zoti tazongovengana nekuti wauya wakadai so, hazvidi kuti munhu pakataurwa nyaya dzepolitics pana zvinhu zviri kuita mupolitics wozvitora nemwoyo. Endai munotora good example kune mapoliticians ekusouth Africa. Vanoti vachipedza kutukana unoona enda panze unoona vakutomhoresana, kana kuti vanotanga vatombomhoresana panze vasati vapinda mukati kunotukana. Why? Because ndezvebasa. Chiri kudiwa ndechekuti the main goal shama tukurwira nyaya yakadai so ndekuti tiende simbi kuti dzizouya dziri sharp, dzinenge dzapfura nemakawanda, dzinofura nemoto, gold inofura nemoto, simbi dzinotovezwa nemwe simbi pachisipaka moto. Ndo zvatinenge tichingoita isu panapa tinosipaka moto kuti zvinyatsonakidza so. So I think this is the right time yekuti pagadziriswe zvinhu, kwete kuti nekuti pano ari kuda kufanira kunyengererwa, anofila kunge ari so special, anofila kunge ane zvaari kuita zviri better than vamwewo. It's okay, but I think with people like General Stole, he is a good guy, he is a good example. Anokona kutokudzidzisa kuti politics ndobatano haidi kutorwa nemwoyo, even though vanhu vo zvavo vachizongomunangana nezvimwe haushaya, hakuna munhu asina ma-enemies, hakuna munhu asinawo bad side rake. But he's the one guy anototaura kuti aiwa apada kuti tigadzirise nyaya tibatane pakadai so apa, apada kuti tidai so, apada kuti tidai so. Even if you go to Nyoka himself, anokwanisa kutaura the same thing kuti aiwa ngatibatanewo kumana batanidzai vanhu. I understand there was no need for Saruwaka to start his own movement. There was no need for that, because everybody, all the people, they were pushing Geza revolution. So what was the purpose of Saruwaka kuti atange yakewo? Yake ndo inenge richi bosi that was M31, saka yake yachi J31 movement. Yoshika kupi Zim revolution umwe akabuda akataurawo zvake yakadai so. I understand ma channels aya SA, WhatsApp channel aya ariko aya are right, but vanhu vakafambisa chinhu ne one voice zvinosvika kure.
kuti tongoti for example iye Saruwaka chotaura message yake yakadai yopushwa machannels ese ariko, it makes sense. Uyu akabuda otaura akataura nekwake yopushwa yoita one thing, unless vanhu muri kurwirawo zvimwe zvinhu zviri different. But kana muchiti mukurwira vana veZimbabwe muda kufaitira kuti okay, it's the high time to help maZimbabweans, I believe kuti chiri kudiwa izvezvi harisi drama ba, chiri kudiwa izvezvi haasi madivisions, chiri kudiwa izvezvi kugarisana pasi, vanhu votaurirana voudzana kuti handei akomana, muchitaura zvinhu one voice tinogona kumaita madifferences. Ngatichitukane zvakanyanya kunze uku, but takabatana tinoona kutoshaudhana nhasi tobva tagadzirisana zvopera. Hakuna munhu anoramba achingonzi iwe uri kutoramba wakadaro, aiwa hazvisi right. Kana kufungirana zvakashata kuti aiwa saka nhingi ichi chakadai so nhingi hazvisi right. United we stand, divided we fall. Izvo zvazvimbofe zvakachinja chero makazviramba sei nasei. Ndopatiri kuti this is the right time to make things right. Ini ndatotaura kudaisa kuti vanhu vese ngatibatana. I know vanhu vakawanda shoko rinofamba zvinotanga kuti vanhu vanotanga kupinda right sense for sure ngatibatana, because sometimes pane konanga pane ma-issues ari kuda anyatsoaddresswa zviri serious, but because of hatina kubatana mwana wobuda kwama-address anenge ane vanhu kana kuti 10,000 chete, ndiani achamuteerera shoko richasvike kure. But kana vanhu vakabatana vari kunzwisisa kuti isusu tinoda kufocusa nechinhu one, zvinokwanisa kumeka sense, unless kana vamwe vacho vari part of the system okuti vanenge vachishandiswa kutozoti sheda munovhiringidza vanhu ikoko, handizozivo ipapo kuti panenge pakuda kuzoitwa sei. But chandinonyatsoziva ndechekuti vanhu vakatanga kunzwisisana kuti ndinge akataura akadai so, kuti aiwa nyaya iripoka, at the end of the day chiri kudiwa kuti pawanikwa maresults akadai so. Toita sei kuti tiwane maresults akadai so? Kuti tiwane maresults akadai so tinenge tabatana, tikabatana uyu akauya akadai so, chinhu chinoita power, chinoita simba. Kwete uyu ari kubuda chati ningati zvakatobvura uyu anopenga, uyu zvakutaura zvasirious, uyu wabuda uyu anopenga, I understand vanhu kupenga kuriko, but it's the right time. Kana munhu pane paapenga poitwa kana ingava debate pachigadzirisano kuti aiwa iwe uri kupenga pakadai pamessage yako pasina anorangwa kusvika vanhu vawirirana chinhu one, vanhu vaenda kumberi. And I'm willing to host everybody, ngavauye vese vataure. I've come to realize kuti kune vamwe vanhu vaitozvitora personally zvezvo zvokuti tikutaura nyaya yekuti aiwa munhu uyu akadai, even though chiri chokwadi. Vakafunga kuti pamwe hameno zvaakuitika panapa paKulliant TV, vamwe vati maybe Kulliant is now compromised. Vanhu vanongofunga zvakasiyana-siyana. Because ari kubuda why akuexpose uyu. Even though vamwe vanhu vaitozviziva kuti chiri kuexposwa ndo chinonzi chokwadi, but vanhu havana kuda kuteerera izvo, vakangoti no, you're not supposed kunge uchita sei uchiexposa munhu that way. But I understand, I'm a human being. As human beings we learn through our mistakes every day. Totodzidza totonoti nhasi but takaita zvakatopfuura nepo, it's part of the journey. Ndosaka chiti gold unopfuura nemoto richinhingina, ukaona uri leader unotya kupiswa nevanhu kunzi wakadhakwa wakadai so, tone problem, bvuma kupfuura nepapo uchigadzirisika. Saka isusu tiripo pakuleader by example, kuseta my examples kuti no, izvi ngazvisarambe zvakadai so, ngatigadzirisane, ngatiendei kumberi. Alright, iwo wakanganisa, iwo wadyawo mari yemunhu kaiwo wabhaiza usikupaonere munhu wodzoka kuti chokwadi, asi wakumana handinozobo yese kana inganda ikazotengawo tukafu tutatu wani kuti munhu aite sei abatsirikane, zvobudawo pachena. I understand on the issue of money. Inini honestly I understand that it's unacceptable, but I understand kuti iwewe izvezvi ukanzobatiswa mari chero yani mwana wako obva arwara izvezvo unayo mari yacho, unoita sei? Unosiya mwana wako achifa here because wakabata mari kana kuti yerevolution kana kuti mari yemunhu yari kunini, unomusiya mwana wako achifa here? Unoriska here? Unokwanisa here kurarisa mukadzi wako nenzara wakabata mari uchiti because chimwe chinoita kuti munhu atenge anoti ndimbotora shoma ndimboshandisa, pakuteregedza nditore shoma ndimboshandisa paya ndo panotangira problem. Because paunoti nditore shoma ndinoishandisa zvakutonetsa pamberi apo, hauchakwanisa kuiwana yekudzosa ipapo. Wotongoona kuti kana ndatodya imbwa ndichatodya kadiki, ndakutongodya zihombe racho ndotozongonza kaita se ndakadya mari. So zvinhu zvokuti zvinowanika, ende chimwe chinhu hapana chiri so special about zvese zvirikuitika zvikunzi revolution chinchi, hapana zvimboripo. It's high time kuti vanhu vatombotry kutobatana, vanhu vese vakataura one voice, munhu wese ari serious for change, vakataura one voice, zvinhu zvinoenda kumberi, vanhu vanosvika. But makataura mchikuti uyu ari kuenda ari kutaura zvinhu zvakakananga uku, uyu ari kutaurawo zvakakananga uku,
avachanoramba vachienda because ivo pachavo vanonetsana like every day panapa tinotiitaura nyaya yekuti nhasi mutsvangu adai mangwana anhingiriki adai so uyu azodai so but at the end of the day vanogara pasi vobva vagadzirisana kuti asi kana tasvika panyaya idzi dzakomana ngatiwiriranei. But isusu manje problem yatiri kuita sevanhu tiri kuti tikasvika pane nyaya dzekuda kuzoona kuti idzi ngatigadzirise zvinhu takadai hatisi kuwirirana because unoona kuti kana udaona kuti even iyo ZANU-PF yakabatana tarisai maresults emaelection mabudiro anoita wakambonzwa munhu weZANU-PF 1 anozobuda achiti but takabira vanhu takavabira takadai chero abuda mupati macho haataure nyaya iyo anonyarara anotorelax otoona kuti aiwa ichi chinhu chekuti takatochiita tese ichi handi muri kuona pane nyaya dzacho. Problem yapane vamwe vanhu kuti muda kuita something muri kuti uyu akadai so papa akazodai I understand kuti even hapana pataita dzedu kuzotaura nezvemari kuti mari iya pane mari yakabiwa because at the end of the day accountability inodiwa and our issue was okay imimi vanhu kana muri kuti zvoni muri kuda kunoti because problem yevanhu handiti problem yevanhu ne this so called ZANU-PF ndeyekuti ZANU-PF haisi kuda kuita accountability pa anything. Those guys I don't know kuti chii chavari kunyatsoda kuita chezvezvo. They are doing their things the way they want. They don't even care kuti muyo uri kuchema uri kurwadziwa nechi saka ndopanozonzi alright ngatitima vakatrabablas tikukumbirawo kana breakdown tione kuti alright cement dzacho dzese dzakashandiswa mabags mangana ende akaita mari transport yakatakura cement yacho yakanzi ikaita mari mabridge acho akatanga kugadzirwa pasi zvakanzi zvakasvika mari ende havakwanisa kuita izvozvo chavandokwanisa kuita vanokudza kuti yasvika 88 million muri pakati pekuti 88 million muchingotanga mazvikangano konzi but tine imwe 26 futi yatakashandisa 26 million futi on top of that 80 million. So where are we going as a nation? Ndo nyaya yacho tinge tichitaura saka you can't come panapo uchitaura kuzodii saka toda kuti bvise vanhu ivavo iwo uchitadza kuita all the accountability yacho. It doesn't make sense. Ndo nyaya yataingonetsana chete paipa kuti ayewa kana dziri nyaya dzekuti accountability ngadzitangire panapa kuti vanhu vazive kuti panapa tiri kudhila nevanhu vakaita sei tikudhila nevanhu vari willing here vari ready here kuchinja zvinhu because it's not about kuti ungowana kaposition kako kuti ungofaitira kuti ndingonobhilivhisa vanhu ndobva ndaona kaposition kangu kana kuti utaura zvimwe zvinhu zvekunyeba zvisiko toramba takakunyararira vanhu vachizouya vachibhilivhiswa newe because this issue is serious business. We don't care kuti ndiani atsamwa ndiani adii tinotozviita but inini the reason why I'm here I'm only doing this for the sake of peace kuti ngatitaure zvinhu with one voice. Saka tikutoziva pakabhaizika tsano uyai ngatisangane kana muJoburg izvezvi munongondibata tsano topinda muJoburg kana musina transport munondiudza kuti inoda mari yetransport yacho tombotaura kuti aiwa pakabhaizika tsano ndokutengerai mundoziva kuti munoda rudo rustereki ndokutengerai zvimabhiya zvenyu 4-5 tsano mombomwa but hazviri kuti mangwana mukabamara ndibude nchitaura ndotaura futi kuti ayo tsano mumabamari paipai po ndozvazviri haisi nyaya yekubhabhadzirana inyaya iri serious. So this is the issue. I don't know kuti imimi nyaya idzi muri kuzitora sei but I think ndato explain ipapo kuti hakuna chinonzi public enemy hakuna chinonzi enemy permanent enemy in politics. Look at the issue of Mutsvangwa. Look what he did. Akabuda chitoti VP Chiwenga vana kudzidza what makatoterera ara the word ara comes from the mother, the word eo comes from the teacher but iwo hatari gona kushandisa eo vanoshandisa ara, you see. But pakazoti pakuda kubudikira vanhu vakaita sana Tagirei tarisai zvakaitika Mutsvangwa akabva angochinja magopost vatonoti it's better kutodhila neiye asingadi kutonzwa nyaya dzisina basa dzacho iye handiti muri kuona. Saka this is the high time tiri kuti mari iri kubiwa kunyika uku tiri kuti zvinhu hazvisi kunyatsofamba tiri kuti mabasa asita agadzirwa economy vanhu vachingori marombe kunze uku toita sei ndo patiri kuti aiwa ngatitaure zvinhu with one voice tongouya tese uyu akatobuda akati ninga azodai chinhu chofambiswa shoko rosvika kwari kufanira kuti risvike. That's my point. Kuti general akabuda akataura zvakati totora toti general mamunzwa inzwa general aritaura zvakati message yosvika ningi Saruwaka meno tauri ndiani mazita acho akawandisa Chamisa uya azoti zvakati mamunzwa Chamisa ataura komana inzwa shoko rosvika zvinhu zvogadzirika
ndokuti vanhu vakwanise kuteerereka kuti message isvike irwa. But tikada kuti ende chandoda kutaura nje, I want to say this, anenge asingadi kuti hai zvekuti vanhu vakabatana ndezvekupenga ngasare iye ari wekupenga ega. Hakuna munhu anozviti ndini ndine vanhu vangu, hakuna hauna kuveza munhu ka kuti unoti aiwa isusu tazodai so panenge pakabhaizika kana pane anything chekuti iwo anenge akazvitora personally because zvakutonetsa anakudzwa kuti munhu hameno zvaari kuzviita anogona kungozviuraya, stress hameno nzara nhamo zvinenge zviri koko vanhu ikoko vamwe kuti tandabodzo kuita sei. I'm sorry tsano pakabhaizika. But anyway, muri Zimbabwe, before I disappear panozari panape inini ndiri munhu kuti ndotaura nyaya dzakawandisa. But anyway, ndovangotaura kuti zvone kune vanhu vari muSouth Africa kana uri registered company wavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit zvaIs bata Owen we-education research ndiye one anogona kuregister company okuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Chinongodiwa chete ipassport yako iyoyo wakapinda nayo muSouth Africa yotoshandisa iyo ndiyo inoshanda kuvhura zvinhu izvozvo. Saka garai mabata Owen izvezvi akubatsirewo. Sasaswera uchisekwa uchivhairwa nevamwe vanhu kuti hauna work permit, kunzi hauna bank account mukore uno nyaya kuti hauna work permit. No, dzanyaya dzekudhara. Owen ari kupedza masports. Garai mataura naye, garai mamubata muoneswe nguva ichiripo.